Anga uroi yekunituka zvinyazi bamba vangu tire chinzwa mai omberai mutaranyai vakauya pamba pangu vasvika ndachangobva kuchechi nditi maiguru ndoda kutaura nemi ndine nyaya ndoda kutaura nemi asi ndikasiwo apa ndati ataurai apa vati ini ndakambokutuma ikuno murume wenyu kuti mutaure kuti hanzichinja senemiwo kushandisa yekuti marangi ushandise yekuti museri imamuna kumufosa kumuchinja kuti achinje makaregere chikumufosa nama ndati aiwa inazomufose imini ndinofanira kutomuudza nokuti ndimwe kuda kuti achinje senemi ini ndinosenemi yekusha kwete kuti zvinoda kufa ashandise senemi iyoyo apa vati saka iwono uzubviseni panapa muda kutonga panapa apa ndakwadairwa nditi usandidairi apa takakundishauta tokandi seko rimbwa yemunhu pamhata pako musuri wako musatanyoko kachembere chekurangabasa rekuremekedza matinji panapa unoti kanyini enda unozviitira kumusha kwenyu kana matinji akuenda unorembedzera kumusha kwenyu wakaramba uri panapa uchakutsvagira strandeji yekuti ubve pano mainzwa baba iyo muri kuti kudipa mazwi enyu hati wangu wakateerera vachitaura saka nyandoziva ndekuti tikachinja namashoko navo kuti zvekuti ndavaananga kuchinja namashoko navo ivo wakakutukoza kutaura ako mashoko wakataura mashoko ako hauchiri kubata wakataura murimbo wemunhu panapa vakataura kweivo wakatiri ive pachavo vanozoti wakatuka wakatudii aiwa zvanotaura ndozvandingavatuka kuzavataura gogo vakura goga kuti hanga wesitenguva achida kutaura gogo mabva kudii mabva kuchishamba seri kumufamba maigorodha kunyepera mwana mudiko vaiva chinyepere chamungada kugena kune mwana wekuti munyepere chii kutadza kugairwa nevakuru chii unodei ukaona munhu anyarara namashoko inini ndinozaza mutatuka zvinomborevei zvinokosherei kuti muchaji mudare muchaji mudare muno chamauita kuti muonenenzanidzwa ndizvozvo chakuenzanisa kati munodei pakutukwa kwenyu muripo kutamuta ndagadzikana munhu wangu changamire ndekuti vanhu vakagara apa ivava ihwani femiri iyoyi uyo ari pana pari muno ari padare nomurume mukadzi uyo mukomani murume muibambe mwezi vatogara dhise muti vanoyereya vamusei vamusei ndiani wakwa maiguru wamborana nawo muzezwa wakaita ausati kuzwa wakaita kozisa sei zvemukati mawakatingira chipfeko chavo chemukati kozisa sei sokuti unongodza zvakakutaurei nozvamurerei saka kwazvoona sei iweseomenembudzi toda vanhu vane respect whenever we are here tipadika tinopfuura tine basa kuyana nanguva tichikana nenguva zviri chii zviripo tonga ndekwamwari ini ndinokungokutonge chinomenembudzi kana ndakudenga ndichaziva umaanoaase nematongana ndikukuitai ndinokunengedza kwandikuenda nokukuziva saka ndina problem saka gaabhatire kuti menembudzi aiwa kana iwe wasabhokwako ndiani mawaisabo nyaya yako watanga yabatwa nemiwa ine maminitsi uzvandoda kuti nyaya dziti uremo dzimwe dzatinogona kuzipedza kumai ndozangu ndadzasika kutukana kwakadai so kwakaoma uyu mwana angu akambata mombe nembudzi ane chii kwakwati musha umwe chitero ane chii
naye guru anechi akuziya leo anechi ana ndosaka ari reckless pamawedzi anoti anhu tachandoda se kumbira maguru vedu nderwei rwakukumbira kukumbira rugero rwei chivavudzi kumbira wechivavudzi zvakataura achichinjesu uyu muningira wamugushwa uyu muningira wangu uve iye taura chokwadi agozvitaura izvi zvipasiri miyangu chaicho irinyika handikwanisi kundochinja ukadzi wani wangu changamire uyu ari kuno nokuya kutaura kawo baba wavo ndemumwe chete mukuru ndokusha saka uyu ari hwani uyu ari hwani uyo akakura ari kwaambuya kwamarangi tovatosa bhethi kupi kwamarangi nokufamba kongo ndovhazosera kusha kwani munokuza kuchinya mabhethi kunotinetsei ndovhaidzekera kusha kwamuseri ane seneme kutichi mamarangi uyu akazvarwa baba vavo uyu varora amai vouyu ndobva vaberekwa uyu seneme vakupindira nechi nemuseri kwake saka ndo nhau yari kunetsa nekuti iwo hausoku hausi mwana wababa wavo wabhaiti ndo dziri ipapo pautisakutomukana wedns ondeexpense murumo kana ari ane izvozvo topamukana wedns unodai wakwanisa vachidya kusine muru amai vauyu unovaziva vainzi amai vake vacho okumuzvara pamwe chete ukaona baba wako uyu unovaziva vanoti baba wako ndo baba vauyu ko uyu baba wako ndivati ndo baba wako kourona chinyisine muchivetasa zvokuwesera mari ndokanganisa ukama uyu ndodatoshamisiga tokuranda rinoga zatigana chitemu ndiye saka vanhu vangu ndovaziva chienda kumbayo saina chishapa ine mari yakaoma maikavhuma kungochiraivhu kungori kuya chinosunga bate shuma wakazinga matendosowana chi mari niisire mwedzi wokubhadhara vaindopinda vanhu vangu magara wada kumbirei